Haro. Hello. Adombuzadura. Ndini. Yes, how are you? Very right. Right. Shamwari, a quick one ka. Ndakaita mkoto kuno wematemba. Saka ndada kunza matemba angu ikoko kuti ugomatengesa. Anofamba here matemba ikoko shamwari? Kuno kumatemba hafambi. Iwo ndo unotofamba unotongoisa musaga wofamba nawo uchimatengesa. Ai wambudzadura. Ndikuda kufamba kwekuti anotengeseka here. Ndati matemba hafambi.